Pasocial media pane mheremhere apo zvizvarwa zveZimbabwe zviri kuda kuti Malloti asungwe mushure mekunge pabuda vhidhiyo ichiratidza achinwa zvinodhaka Mutoriro neBronko ari mumotokari. MaZimbabweans aratidza kushatirwa, vanhu vachitega ZRP Zimbabwe Republic Police vachida kuti itore matanho nekukasika. Vhidhiyo yacho haina kungokatyamadza vaoni chete, asiwo yamutsa kutyira kukuru pamusoro pepesvedzero yepwere kushandisa zvinodhaka zvisina kufanira. Malloti, uyo anozivikanwa neunhu hwake hunotyisa hwepamhepo uye kugara achitukirira zvinyadzi kuvanhu vane mukurumbira kusanganisira Madam Boss, Ritz, Ketina naTate Licious, pari zvino atarisana nekupokana kukuru kweveruzhinji. Rwendo rwuno zvizvarwa zveZimbabwe zviri kuda kuti atongwe, kwete nekuda kwekushandisa zvinodhaka zvakabatwa pakamera chete, asi kuti nedzimwe mhosva dzakamboitika kare dzinosanganisira cyberbullying padandemutande, kushungurudza vamwe, kuba nekurova vanhu. This moment reflects a growing national frustration with influencers glamorizing destructive behavior while dodging accountability. As ZRP remains silent so far, citizens are questioning whether the law protects certain socialites or if public pressure can finally bring consequences. Whether this video will trigger legal consequences for Malloti remains to be seen. Asi chinhu chimwe chete chiri pachena, zvizvarwa zveZimbabwe zvaneta neunhu hwaMalloti.